Amuvi maindo zvachosere zviri kuitawo zvokuti matonyuro zvachosere tozosara nemhosva isusu manje. Imimi hamuna mhosva yamunosara nayo pakutoti inini pachangu nditore life saver ndotombobatsira wada kufira imomo. Pakupinda paya pamunonyurira vanhu paya munoshandisa chii? Wozi kune vanenge wafa vaya ndimunopinda here kana kuti imimi vanenge wafa munodaidza polisi youya iyo pachezayo kana kuti munoita sei? Ya kana ari kure polisi yacho kana ichicha kuenda kure kwacho nako vanodaidza masidhaifa kana ari padhuze tinopinda isusu vemanyuwa. Saka zvinhu zvagara zvinoitika pamwe pacho vamwe vanofunga kuti kunyepa but kana mukatarisa munotoona kuti manzwiro amakaita imimi kuti kunowidzwa vanhu kana kuti kunodii vanhu vanowira zvishuru but vanowirawo nezvakasiyana siyana. Munhu ane maproblem mukurarama kwake, mumwe ashungurudzwa, mumwe adii. Saka inyaya yongotiwo zvinhu zvagara zvirimo mulife. Takangonzwawo nemanzwiro atakaita kuti dhemu iri vanhu vaikera quarry dust ndobva razongodhubwawo iri yamvura, saka mvura ndobva yazongozarawo. Saka vanhu vanouya vamwe vacho vanoita zvekuzvikanda, vamwe unozongomuonawo akatongoflotawo ari pa Makadi muri yeZimbabwe. Nhasi tashanyirawo nzvimbo yamuri kuona yatiri inoi. Ndina sister wangu anonzi Cynthia. Taya Epworth kudhemu. Tayazomboongorora kuti vanhu pavanodonha mukati umu, vanhu pavanoita zvavanoita mwini vamwe vanowanikwa vakangodonha pamusoro apapa vachizobatsirwa kuti vabude imomo vanozvifambisa sei uye nhoroondo yacho iri kudhweta kudzoka kupi kwacho. Ndina Cynthia chimboizviintroducewo. Alright, makadi muri yeZimbabwe, ndinoitwa Cynthia tichibva kuElders Media. Sezvamanzwa tiri kuEpworth. Hanzi vanonzi padhamu, ndo panozikanwa napo. Saka toda kuti vanyatsotitsanangura kuti vakazoona munhu akungwerera ari pamusoro vanozvita sei, oro vakangoona munhu achida kuzviwidza vanomhanya sei kuti sei kugadzisa nyaya yacho. Saka tinokutenda, stay tuned munyatsokuona zviri kuitika. Nhasi pandiri panapa ndina Baba Arthur varida kutizisa zvizhinji zvinoitika. Vano mugari wenzvimbo ino yeEpworth vachitizisa kuti zvofamba sei uye exactly zviri kufamba sei. Baba Arthur makadi zveni? Ndiripo hangu, ndinofara makadi henyu. Tiripo. Ini ndinoitwawo Sylvester Baba Arthur. Ndingada kuzivawo ruzhinji nezvedhemu iri kuti zvofamba sei uye imimi pabasa renyu pamunenge muri panapa, imimi basa renyu ramunenge muchiita panapa munenge muchiita basa rei exactly pamunenge muri padhuze padhemu. Ndofunga ndakuonai muri nechekuzasuku. Alright, ine ndinoita basa rekupwanya matombo nogezawo mota ndiri padhemu ipapo. Inga zvakanaka. Saka apa padhemu redu iri rakamirawo sei? Pamuri ndimi vanhu vari padhuze munopwanya matombo muri padhuze, ndimi vanhu vanotanga kuwana first hand, kuri kunzi munhu awira mukati munomuona unozvadi. History yacho yakamirawo sei pakudonha kunoita vanhu uye pazvinozolinga nekubasa kwenyu mimi? Alright, malingiro azvinoita ndeyekuti kana tiri pabasa isusu takangonzwawo nemanzwiro atakaita kuti dhemu iri vanhu vaikera quarry dust ndobva razongodhubwawo iri yamvura, saka mvura ndobva yazongozarawo. Saka vanhu vanouya vamwe vacho vanoita zvekuzvikanda, vamwe unozongomuonawo akatongoflotawo ari pamusoro pemvura. Asi vanouya vachizvikanda vakaonekwa nevakomana vatoshanda nawo padhemu tinomumhanyira tomununura nenguva yacho tobva tazivisawo polisi. Pari zvino pakuona vanhu vari kuwira mukati umu, matambudziko pane vanorarama vacho, matambudziko mazhinji amunonzwa anenge akamirawo sei uye sofa vamunoti mimi vamaona vachiwira vamanyurura vangange vari vangani? Vekunyurura vanenge vati wandei, I think it's more than 10 to 15, asi vazhinji inenge iri nyaya yedomestic violence. Mirishonga mudzimba ndo iri kudonhedza mukati. Pane vanorarama here pane vamunonyukura? Vazhinji vanorarama. Akapedzera kurarama wamukabata nyaya yake yanga yakamirawo sei? I think yange iri yemukadzi nemurume vakange vanetsana kumba. Ndofunga murume anga asina kurarawo kumba here, saka mukadzi akangoonekwa nevakomana achingotenderera kutendera uri padhemu. Saka vakomana vakangokuona uchingotenderera zvisina tsarukano vanobva vatotarisa iwe kuti uri kuita nezvei. Saka mukadzi akabva angopindawo mumvura, vakomana ndobva vamona, ndobva vamubata, ndobva vamunyura. Pane makhuna ekuti umu munenge munowanika njuzu apart from the fact yekuti
ringoriwo dhemu pakanyukura mvura pane mahunahuna ekuti hanzi munowanika njuzu mune mhepo dzimwe dzinodhonzawo kuti pamwe pacho unongozori kana wakunzwa udadi kuzviwidza imomo. Makambosanganawo nenyaya iyoyo here kana kuti mungange mune kabrief here? Nyaya iyoyo tinosangana nayo, saka kabrief karipo ndekuti vanhu vazhinji vanozenge vakufungidzira kuti irimo asi isusu hatisati taiona nekuda kwekuti mvura yacho inongotena nhasi kwaiona ine imwe kala unogona kuzoiona futi ane chimwe chikala, saka ndo zvinozongoita kuti vanhu vangotiwo pamwe injuzu irimo. Maita basa babata regai timbonzwa kune vamwe veruzhinji tinzoti zviri kufamba sei, zvinofamba sei imomo negreen imomo? Izvezvi tamira naBaba Tapiwa toda kuti vatitsanangurirewozve vachipamhidza kana pane pasirirwa kuti vanyatsotudza kuti chii chamungati ichi ndo zvinonyatsoitika panapo, zvekuti vanhu vari kungoona izvi vanganyatsoziva kuti pano panoitika zvakati zvinoshamisa chaizvo. Okay, isusu tagara tinoshandirawo panapa tichingoonawo zvakasiyana-siyana zvakaita sezvachingotsanangurawo kune vanozviwidzira nevanodii, saka zvinhu zvagara zvinoitika. Pamwe pacho vamwe vanofunga kuti kunyepa, but kana mukatarisa munotoona kuti manzwira makaita imimi kuti kunowidzwa vanhu kana kuti kunodii, vanhu vanowira zveshuwa, but vanowirawo nezvakasiyana-siyana. Munhu ane maproblemu mukurarama kwake, mumwe ashungurudzwa, mumwe adii. Saka inyaya yongotiwo zvinhu zvagara zvirimo mulife. Aiwa, but hazvinzoti mati zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana zvinoita kuti munhu azviwidze. Saka isusu tichiti let's say munhu azviwidza, munonyatsotora masteps api kana mumatanho api kuti mumuretrieve kubva mudhamu? Zvatinokwanisa kuita kana munhu awirawo tichiona, tinongokwanisawo kumubatsira kana takwanisa, tomuburisa even ari mupenyu. But kana kuri kutiwo anenge angozviwidzawo zvokuti hatina chataona, kunera basa reporisi. Saka imimi apa munonyatsojamba sei, munonyatsoita sei? Pakuzviwidza kwemunhu munotonyatsoona kuti itsaona kai. Saka izvezvi kunzi imimi mukatonzi mawira izvezvi ndotongoteerawo nepamaenda napo. Ndoteera nepapa. Saka igatise tizviwidze. Pindai nditeere. Alright, aiwa. Saka imane makore mangani muchigara kunoku? Kunoku ndingangoti ndakusvika zvekuma 15 years. Saka pa 15 years apa macases amawana muti ngati akawanda zvekuita sei? Macases akawanda anenge akasiyana-siyana, ndozvandambotsanangura paipa kuti vamwe vanozviwidza usiku, vamwe vanodii, saka anenge akawandawo zvokuti ndofungataona isusu anogona kusvika kana zvekuma 15-20. Saka munomboonekawo vana here, vana vachinzi vawira mudhamu? Vana ese vanombowanika, but vazhinji vanhu vakuru. Aiwa, vadiwa tiri kuzvionera nekunzwa zviri kutaurwa panapa padhamu repaEpworth, saka regai tinzwe vamwe kuti vanotichii. Makadii mukoma wangu? Tiri pedu makadii. Ndinokumbira uzivo zita renyu, ndimi munoitwa mukomani? Ndinoitwa Umari Rubani. Handiti? Ndofunga kuti tambonzwa mumwe vachitaurawo history yedhamu iri. Imimi kana munope muda kutapudza kana muda kuwandudzwa pane matsananguriro angachiite vamwe ndiapi? Apa hapana chekutapudza, tinongowedzerawo nekuti zvatinechisaka nazvo panapa zvinenge zvakati wandei. Handiti? Saka ndiro zikumbiro zoti chikumbiro chamungakumbira kana kune vehurumende, kune kuti chimungakwanisa kubatsirika nacho kuti matanho changatwa matanho api kuti dhemu risadini kuti rijise kudonha kwevanhu mudhemu kana kufa kwevanhu. Pachatinoita kuti vanhu varijusike kana zvekutopinzisa mvura kuti nekuti pane pamwe kuti munhu anodonhera munosvika munhu akutoita se akutobaya zvamuchose, saka kuti uzomuteere nemanyowa manje inoita se inonetsa. Zvafana munhu akadonhera sekumhiri kuti umhanye kokoko nemanyowa zvinonetsa, unosvika atopera basa. Unosvika apera basa. Osa muri kukumbira zviya zvinoshandiswa nemasea divers zviya zviya? Kana chimwe zvekuti tinongobatsirikanawo kuti tikasike kubatsira munhu. Handiti? Yes. Alright. Ko mvura iyi zvinenge yakachinja kala yakasiyana nedzimwe mvura dzatinoziva, indava yakaita kunga yakatsukuruka, ndo mugariro wayo reza umbofamba sei apo? Zvemvura zvinonetsa nekuti inongochinja makala, saka zvinotonetsa kubatanidza kuziva kuti chii chinenge chimboitika mvura manje. Okay. Ko mvura iyi zvinenge yakachinja kala yakasiyana nedzimwe mvura dzatinoziva, indava yakaita kunga yakatsukuruka, ndo mugariro wayo reza umbofamba sei apo? Zvemvura zvinonetsa nekuti inongochinja makala, saka zvinotonetsa kubatanidza kuziva kuti chii chinenge chimboitika mvura manje. Okay.
ino vanhu vanobatsirika nemvura iyi zvakanyanya muno inhamba yakawanda sei inokwanisa kubatsirika nemvura iyi toti 95% nobatsirikana nemvura iyoyo imomo. Saka izvori dhemu ritoshanda zvikuru muno munzvimbo yeAirport. Yes. Alright. Ko pakupinda paipo munonyurira vanhu paipo munoshandisa chii? Wozi kune vanenge wafa vaya ndimunopinda here kana kuti mimi vanenge wafa munodaidza polisi youya iyo pachezayo kana kuti munoita sei? Ya kana ari kure polisi yacho kana ichicha kuenda kure kwacho nako vanodaidza masidhaifa kana ari padhuze tinopinda isusu wemanyuwa. Mupinda manyo hamuna zvinhu zvamungakwanisa kushandisa vozi tozongopinda netambo yatinoita piwa nepolisi totongosunga munhu takanobuda. Alright. Ndatenda zvangu. Guru Masimbere mbera. Tinofara ini ndinoitwa Director Sadondo imi munoitwa Anista renyu. Ndoitwa Tatenda Kamverere. Handiti. Ndimi muruda umbotiratidza show them kuti zvakamira sei mukati umu. Tini ndara ndamboratidza zvandoitawo. Chipo changu chandinacho nombochiratidzwa imo pool of death. Ko amubvi maindo zvachosere zviri kuitawo zvokuti mumatonyuro zvachosere tozosara nemhosva isusu manje. Imi mamuna mhosva yamunosara nayo pakutoti inini pachangu nditori life saver ndotombobatsira wada kufira imomo. Saka imi makabatsira wangani makabatsira mukati umu wachida kufira imomo? Wakawandisa baba wawerengeka. Saka regai tione vachipinda timbonoti vanozviita sei vanhu vachipinda pozi tozva vachita dhemu rinotyisa zvikuru hatipindiki but tasangane vari kuti vanokwanisa kupinda mumvura. Regai tione kuti vanochaitawo zvakadii.